Maswera sei vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. The following confession, we received it as a voice note ku WhatsApp. Hanzi, hello Nashi, I want to share my experience panyaya imwe yawakamboposta yemukomana aiti iye anonzwa mavoices mumusoro make. Mavoices aya anenge achimuti uraya amai vako. Iniwo ndine that same medical condition. Zvakatanga ndiri around 13 or 14 years. My parents were pastors, so mumba medu maigara makaitwa prayer sessions, but I noticed kuti during prayer sessions pane voice raingotanga kudanidzira mumusoro mangu. Raidanidzira mamwe mazwi anonyadzisa kutaura pamhepo. Dzimwe nguva mavoices awa aingotanga kuti urimbwa kasingapere. Kune munhu asati ambosangana nazvo zvinonetsa kurondedzera, but zvakangofanana sekunge vanhu vanenge vachidanidzira munzeve dzako non-stop. And the more yaunozama kunyaradza mazwi awa, the more yaanowedzera kuita noise, zvekuti vamwe vanotosvika pakuzviuraya nekuda kwemavoices iwawa. So inini ndakasvika pakufoira my O level, because pandainyora maexams angu mavoices awa were so worse zvekuti ndaitadza kana kutarisa exam paper. So ndakangobuda ne1 subject. So baba vedu vakazowana mukana wekuenda kuCanada, vakabva vatitakura as a family, but the voices never stopped. But lucky enough ndakazoenda kuchipatara thinking kuti zvimwe kuda ndine chirwere chekupenga. That's when the doctor explained to me kuti ndine inonzi OCD kana kuti obsessive compulsive disorder. Chirwere ichi chinorwadza zvisingaiti because unenge uchirwara but hakuna anozviona kuti uri kurwara. Unokwanisa kuti uchifamba hako obva watarisa kana number plate yemotikari toti number plate iyi inenge yakanzi 797. Then kana uine chirwere ichi cheOCD unotanga kunzwa mavoices achingoskrima munzeve dzako kuti 797 797 kasingapere kusvika wava kutemwa nemusoro. So I hope kuti mukomana uya wekunzwa mavoices munzeve dzake will hear my story and research chirwere chinonzi OCD. Ndiyo yanga iri voice note yatakareceiva ku WhatsApp. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukoma Nashi, inini ndine yanguwo confession. Ndinoziva kuti veruzhinji vachatuka, asi ndinodawo kureurura kuti inini ndakapiwa pamuviri nemukuwasha boyfriend yemwana wangu musikana. Chakaitika mukoma ndechekuti ini ndakamitiswa ndiine 15 years, iko zvino ndava ne36 years. Ndakangoita mwana umwe chete. Saka sezvo ndakaita mwana ndichiri mwana mudiki, mwana wangu uyu akangokura achifungidzira kuti zvimwe kuda ndiri sisi vake, zvekare nezera rake ane muviri muhombe. Saka dzimwe nguva anotondidana nezita chairo, chiri chiratidzo chekuti inini nemwana uyu hatina kana bond yemwana nemubereki wake. Saka rimwe dambudziko nderekuti inini ndiri single mother, ende mwana wangu anofambidzana nevarume vakuru zvisingaiti. Kazhinji varume ava vanenge vari kuma 45 kana 42 years. Saka kuti varume vacho vazvibvume kuti uyu mwana wangu vanoramba. Saka recently ndakaronga rwendo rwekuenda kumusha kuZimbabwe ndichibva kuno kuSouth Africa. Then mwana wangu akabva anditsvakira gonyeti sezvo ndaiva nesimendi nemadoor frames angu. Saka kuzvitakurisa namalaicha zvaidhura. Saka ndakazoita zvetrack, but zvadaro mwana wangu haana kundiudza kuti driver uyu wegonyeti chaiva chiri chikomba chake. Akangoudza munhu uyu kuti ini ndaiva imwewo madha yekumaraini kwavo. Saka mukufamba umu track rakazostaka, ndofunga kwe2 days rakaita breakdown. Saka mukutaura murume uyu wegonyeti akangondijuma akabva amutsa mafeelings angu apa ndainge ndava nechipo che2 years ndisingazivi chinonzi munhurume. Hama dzangu kutaura chokwadi, ini nemurume uyu takabva tasangana pabonde pasina kana dziviriro. Zvakati zvaita sekudaro ndakabva ndaenda hangu kuZimbabwe ndikanosiya building material yangu, but October
ndakati ndadzoka kubasa ndakabva ndaskipa maperiods angu. Same zvakangoitika muna November, then December ndipo pandakazoona kuti iyi yainge yatova mimba yainge yatobatira, because kana kuri kuenda kumaperiods handidariki musi wa7 ndisina kutevera, plus nedischarge yandiri kubuda it shows kuti yatova mimba. Zvadaro nezuro ndakati regai ndiudze driver uyu kuti inini ndava nenhumbu, so nguva yose ndainge ndisina kuseva namba dzake, but ndakangoti ndichipedza kuseva contact yake ndikabva ndatanga kuona mastatus ake iye nemwana wangu vari mujira. Ndakarwadziwa kusvika pakufunga kubvisa nhumbu iyi. Ndiri kuzvibvunza kuti saka ndikasava chiseko chenyika here kuti ndinzi ndaita mwana nemukuwasha? I need answers please. Ndobvisa nhumbu iyi here kana kuti ndochengeta mwana uyu in secret? Please mukoma nashi notify me kana maposta ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yahaidhi. Hanzi ndakamitiswa nemukuwasha. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello brother, inini ndinoda kureurura kuti ndine inonzi nyengerekezi. Hazvisi zvinhu zvandinodada nazvo, asi gogo vangu vanobereka amai vangu ndizvo zvavakandiudza vasati vashaya. Vakangoti muzukuru watoredzera ruoko rwangu rwenyengerekezi. Vakati kana kuri kunzi wazobata mwana mucheche, kana usingadi kuti mwana uyu afe, unofanira kukasika kumurapira. Gogo vangu ava tichikura, I remember kuti vaiita zvinhu zviri very funny pose pavanotambidzwa mwana mucheche for the first time. Vaiti kana pasina kuzara vanhu vaiita zvekusvipira kacheche aka kavanenge vakabata mumaoko. Kana kuri kunzi panenge pakazara vanhu vaipuruzira mwana uyu pahuma pake kana panhova pake nechigunwe. Zvinhu izvi chinoita kuti ndizvirangarire inhau yekuti gogo vangu vaitondidaidza kwandinenge ndiri vobva vanditi ita zvandiri kuita izvi. Saka ini semwana mudiki ndaingotevedzera. So vana ava kazhinji vainge vari vana vevazukuru nevana vanasekuru ndivo vaitwa izvi nagogo. Fast forward ndakati ndakura ndakatambura zvisingaite kuti ndikwanise kubatira pamuviri. Ndakatomboita give up. Ndakazoti ndava kuno kuSouth Africa ndipo pandakazosangana nemurume wangu wandii naye izvezvi. Takangoti garei kwekanguva kapfupi ndikabva ndabatira pamuviri. Mwana akazvarwa, asi ndakangogara about 1 week ndikatanga kunotisa kuti mwana uyu ainge asiri kukura, aingoramba akaita kadiki zvekuti ku3 days manesi akatondituka akati handisi kuyamwisa mwana apa temperature yemwana yaigara yakashuta. Munoziva kuti chii mukoma? Mwana wangu akatanga kurwara, maziso ake akabva aita yelo. Takamhanya kuchipatara, vakati mwana ainge ane inonzi pneumonia. Akarapwa akapora, akabva atanga futi kurwara achiita tsvina yainge yakasviba kuti ndoo. Ndipo mama vangu pavakazoti iniwo ndapererwa, chimbofonerawo gogo vako, nekuti mama vangu munhu wekuti haana kana chaanoziva panhau dzekurera vana kana mishonga. So ndakazofonera gogo ndikavarondedzera zvainge zvichiitika pamwana, but I was surprised kuti gogo vakatotanga kupopota vachiti ingawani ndakakudzidzisa kuti unoita sei. Vakabva vandiudza zvekuita, but mwana haana kana kumboita nani. Gogo ndipo pavakazoti mwana uyu wamunonokera, chitora ivhu remumvuri wako nemumvuri wemwana wobva wasvipira mate ako mumvura imomo wobva wanwisa mwana wako anopora. Inini ndakabva ndaita saizvozvo. Pasina kana 30 minutes mwana akabva atanga kutochemera kunwa mukaka ndokubva atanga kutorikavha. Saka gogo vakazorwara zvisingaiti, ndipo pavakati vanoda kundiona vasati vafa. At that time inini ndainge ndakaomerwa neupenyu, asi gogo vangu vakasacrifice kunditumira mari yebhazi kubva kuZimbabwe ndikabva ndaenda kunovaona. Saka mukutaura navo ndipo pavakandiudza zvekuti muzukuru wakatoredzera ruoko rwangu. Kana kuri kunzi ukabata mwana mucheche ukasamurapira anofa achingoperezeka muviri wake. So upenyu hwangu zvaiko zvino hwava hwekuti I avoid kubata vana vevanhu. I just pretend kunge ndine flu kana ndikada kubatiswa mwana. Mukoma, ndiri kukumbirawo kubvunza kuti iyi inonzi nyengerekezi inopedzwa nei? I will follow mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yahaidhi. Hanzi ndine inonzi nyengerekezi, ndiri kukumbirawo rubatsiro. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, please hide my name. Yangu confession yakanangana nebest
negirlfriend yangu, inini ndiri murume abve zera, inini neshamwari yangu tinoitawo zvemabusinesses, saka tiri vanhu vanofarira luxury zvekuti most of the time tinenge tichinwa doro redu just relaxing. Saka this past weekend I think kuti sawira wangu doro rakazonyanya kumupinda mumusoro, akabva atanga kukonfesa. At that time taiva tiri muoffice make, akabva aburitsa kahari kainge kari kadiki diki kari keblack, then mukati mekahari aka maiva nemari yainge yakamoneredzwa nejira rered. Akabva ati umwe neumwe pavashandi vangu vose mari dzavo dzirimo umu. Akati munhu wose paanozvarwa ane chipo chake. Uku kwandakaita hakusi kuromba, asi ndakangoita zvekutenga zvipo zvevamwe kuti zvikwanise kundishandira, sezvo varidzi vazvo vazhinji vachiti ndezvemweya yetsvina. Akabva adzorera hari iya. Saka chifumi chamangwana acho akandibvunza kuti pane chaunorangarira here pane zvose zvandakataura madeko, asi ndakabva ndangoti sawira doro riya ranezuro rainge risina kumira zvakanaka, kana kuti ndakazosvika kumba sei handitozivi. Iyewo akabva angofunga kuti zveshuwa hapana kana chandinorangarira. Ndinoziva hangu kuti nhamo youmwe hairamwirwi sadza, asi kana ndikatarisa vanhu vanoshandirwa nasawira wangu ndava kutanga kuona kuti hakuna kana umwe zvake ari kuenda mberi neupenyu. Business rasawira handikwanisi kuridudza nezita nekuti zvimwe ringazokasika razivikanwa. Ndinombofunga kuti sawira wangu ndombogara naye pasi ndomubvunza, asi umwe mwoyo wangu unoti kana sawira ari munhu akabata mishonga ko akazondiuraya achiti ungazondifumura mune ramangwana. Ndosaka ndauya neconfession yangu iyi kuti kunyange ndikanzi ndafa nhasi, asi ndinoziva kuti ndakareurura zviri kuitwa neshamwari yangu. Ndiyo yanga iri confession yavasawira. Hanzi shamwari yangu ine kadende, saka mukadende umu hanzi akaisa mari dzevashandi vake vose. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, ini ndiri mudzimai ane makore 36 ekuberekwa. Ndakaroorwa ndikabva ndaitawo mwana wangu 1 musikana. Murume ndokubva andidhampa mushure mekunge aroora umwe mukadzi, saka ndakazoonawo umwe mukomana ndokubva ndaita naye mwana, asi mukomana uyu aingogara achindishungurudza. Aiti ibva pamba pano, asi ndaiti kana ndava kurongedza aibva atora mabhegi angu achidzosera mumba. So takangogara tichingodaro kuda kwegore. Apa mwana wedu ainge ava ne5 months. Ukuwo dhepo rainge rapera, so ndainge ndava kugadzirira kuti ndikwanise kuenda kuchipatara nemwana. Iye akabva angomuka ndokutanga kundituka achiti uri hure. Apa inini ndainge ndisingambohuri. Zvikabva zvanzi kana nhasi ndikadzoka kubasa uchiri pano ndinoda kukubaya nebanga. Akabva atanga kutondirakidza banga racho. Saka inini nekutya ndikabva ndati aiwa zvanhasi chiregedzai hangu ndingorongedza. So iye akabva ati saka kubasa kwacho handichaenda. Iniwo ndikabva ndaramwa kuenda kuchipatara. Ndipo patakazotanga kunetsana paya nekuti iye ainge ava kuti ini handidi kuti undisiye. Mukomanashi zvainge zvakaoma. Akabva akiya dhoo kuti ndisakwanisa kubuda. Akabva atora foni yangu. Manje ndakazomubvundutsira ndichiti saka ndava kupisa mukuku ndichiti akwanise kuvhura dhoo. Ko ndaizivei kuti zuva iroro mhepo dzainge dzakamira nesimba. Ndakatora parafini ndikarasira kumadziro. Saka akazama kuda kundimisa, ndikaramba ndichingorasira parafini iya kumadziro. So ndakazosvika pakusiyana nazvo ndokubva ndatanga kubvutirana naye foni yangu iya. Ndipo paakakotama akatora mechisa, mukomana uyu akabva azvilaita. Tikabva tatanga kubaka tose. Apa dhoo rainge rakakiwa, mwana apa ainge ari kumusana. Vanhu vaiva vari panze ndipo pavakazotanga kurova dhoo. Tikakwanisa kuzobuda nepaburi tiri tose, asi mukomana uyu ndiye akazonyanya kutsva. Takazoendeswa kuchipatara. Then after 4 days mukomana uyu akabva afa. Apa mwana ainge aine 5 months. Iko zvino mwana uyu ava ne3 years. Asi kuti ndikwanise kuwana umwe murume zvava kunetsa, uye ndinotya kuti pamwe mweya wemukomana uyu uri pandiri zvinokwanisa kuzokonzeresa kuti ndisakwanisa kugara zvakanaka neumwe murume, kana kukonzeresa kufa kwoumwe murume futi. Ndoitawo sei apa kugara ndisina umwe murume zviri kukonzera kuti ndirambe ndichingofunga mukomana uyu. Mukomanashi ndakarwadziwa hangu. Apa vakuru vanoti yadeuka yadeuka, mvura haikwanisi kuorerwa. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi muri sei zvenyu? Inini hangu ndinoda kungoreurura chihure chandiri kuita. Chanditambudza izvezvi
I am crushing on my friend's boyfriend, ndikuudzei zvenyu. Saka ID uyu ati ndichazonyatsorondedzera in full my confession. Hanzi zvaizvezvi ndangonyora in a hurry, asi I just want to confess pane zvese zvandiri kuita. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please post for me. Inini I am a young lady from Bulawayo and I am currently studying at I am a second year student and I am facing a lot of troubles from my lectures. At first I had only problem with one of the I reported to the principal that he was always being touchy and he had sexually assaulted me, but the principal did not take any action against him. After some time, the principal's husband, who teaches, fondled my buttocks when I was passing, and I reported to her again, and she said that I was a whore and I was only thinking of destroying their marriage. She threatened to chase me out of college. Now I don't even know what to do because I cannot report this matter to anyone anymore. This was a painful confession from ID. Let us move over to our next story. It says, hello Nashi, please post for me as ID. I am a man aged 40, currently residing in Bulawayo. Me and my wife, we are both employed, but my wife earns more than me. We have 3 kids. One is in grade 7, the other is in grade 4. The younger one is in ECD. My wife works till 5, but she denies going home to look after the kids. We had been discussing about having a nanny, but since I don't earn much, she told me I couldn't afford one. For the past 2 years, I am the one who looks after the children. I wake up early in the morning and bath them, pack their food and send them to school. After work, I come home and start cooking for the whole family. On weekends, I wash the clothes for my children and my wife while she goes to her tea parties and enjoys. Every time that I try to speak up, she asks me if I have a higher paycheck than her or what. My house is ruled by money and there is no love or respect for us. What really hurt me is I had a white wedding with this woman and I paid full lobola. I don't know what else to do. Depression is slowly killing me. Let us move over to our next confession. It says, hello Nashi, please post for me as ID. I am a woman aged 39. I earn very well in the company that I worked for, but the problem I have is my male boss. My manager is attracted to me, but I'm not, and he makes working with him very hard. At first, he shared his feelings with me and I rejected him. After rejecting him, he started making my working space really difficult to work. He would make me work long hours until late. Then when I'm working late, he will come to me and start touching me. Then there was a time that I shoved him off. He was very angry. He has never clearly understood me when I say no is a no, because he keep on coming back and he keep on coming back and repeating the same thing. I desperately need this job because I have a family to feed, but this is now sexual harassment. I don't even know what to do because this manager is a relative of our boss, and I know that if I report him, I am going to lose my job. I am clueless and I don't know what to do. I really need advice. This was another sad confession about sexual harassment. Regaiti vatenda panyaedu inotevera. Hanzi, please hide my ID. Inini I am a single lady aged 37. Ndine mwana wangu 1. Ndiri kungongwava ndiri munyika yavatorwa. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndinogara pandinoroja, but ndasangana nemuyedzo pamba pandinogara. Ndambozama kuzvi-ignore, but I am really confused and wonder kuti what is really going on. Kuti nditi munyama here kana kuti chi handichazivi. There's this certain lady or ndingamuti musikana here because she never got married and she never had a child. Asi munhu abva zera zvekuma nearly 30s. Ndakati nerimwe zuva sometime last week nditori off zvangu ndakadecide to wake up early around 5 a.m. kuti ndikwanise kuita washeni yangu. Then ndakati ndiri pakati pekuwacha mukadzi uyu akabva amuka akatanga kupopota achiti ndange ndichimuroya usiku hwose. Mukadzi uyu muswati akapopota zvokuti ndakapererwa zvokutadza kana kumupindura because I was having a lot in my plate and handisi munhu anoda zvokunetsana nevanhu. So akapopota akatukirira kuti ndiri muroyi, ndainge ndiri mumba make usiku hwese
hwose, of which handina kana gwenzi randinoziva muupenyu hwangu hwose. Akatanga kumwaya salt yematombo pamusoro perumu yake nepadhoo pake. Hanzi nhasi unopiswa nemunamato kana ukazviedza. Ndakabatikana henyu, asi ndakazvidzora semunhu mukuru. Asi mashoko aakataura ainge akawanda zvekuti amwe acho handitokwanisi kuataura. So ndakazozvidzora ndikati aiwa zvapera, asi kundituka haana kumira. Mazuva ose kana ndikangoita sendabuda panze kana kuti kusangana naye panze, anobva atanga kutaura zvaanoda, zvekuti pamba patinogara akaipisa zita rangu kundiitira muroyi. So nyaya yangu yava kuti munyama here wekuti munhu anongotanga kukutuka achikupuma zvausingazivi. Zvinhu izvi zviri kundidya mwoyo nanhasi. That is why ndanyora confession iyi. Please notify me kana mazoposta ndikwanise kuteverera mucomment section. Kana paine vakambosangana nezvinhu izvi, ndinokumbirawo kuti mundinzwisewo kuti makazvihendla sei, cause I feel like ndava munhu akangoshoreka nezvese zvandakaitwa nemukadzi uyu. Munongoziva kunze uku kune makonzo anowanzogara mudzimba idzi dzatinogara mikuku. Hanzi makonzo awa ndeangu, hanzi ndini ndiri kutumira makonzo mumba make. Zvakangooma hazvo kana iri sehlamba yaaitaura. Shuwa ndakatukwa zvisingaiti apa, ndaingotukirwa mhosva yandisingazivi. Handichina kana mufaro, kunyange kana ndiri kubasa ndinenge ndichingofunga kuti shuwa ndava kutodzokera kumba kuya kwekuti ndinotanga kutukwa. Kana akangonzwa ndichifura dhoo anobva abuda panze otanga kunditukirira. Iko zvino ava kuudza vanhu kuti ndine nyoka inogara mumba mangu. I am so hurt mukoma. Zvinhu izvi zvakandibata kusvika pakadzikadzika pemwoyo. I really need advice and counseling. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Inoti, hello Nashi, please post for me as Haidhi. I am a woman from Kai. I am now based in South Africa. About 20 years ago, I got pregnant and I ran away from Zimbabwe, but I left my child with his father when I came here to South Africa because he was very abusive towards me. I have been staying here in South Africa and I have never visited Zimbabwe again. At that time, I didn't even care if my daughter even existed. Now I don't have any other children. So far, I have been trying to have other kids since I got remarried to this South African guy, but years have passed on and I have never been able to get another child. Now my husband left me when another woman fell pregnant for him. Then last year I went to a doctor and the doctor said I had heart disease and I have only 3 years to live. So I went on Facebook and I searched for my daughter's name and I saw her. I added her as my friend. Then I introduced myself to her, but she was very angry with me and then she blocked me. So now I don't know what to do because I don't want her money or anything. Now that I am alone and I'm about to die soon, I just want to speak with her. I just want to meet her face to face. Please help me so that I can reconnect with my daughter because I don't have any family near me. That was another story from Haidhi. She says she's trying to reconnect with her daughter. Vadiwa vateereri ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Tichadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.